Hatsitonge tatoma enemies zvedu so. Yeah, and muri kufurana styles yakopados kafa. Muri kufurana styles ya tukaseka tiri nyezi mukadzi ringe zimurume. All right. Cheka takudzewo chokuisa pamagogo iwe. Utori gogo. Audana na Philip changu ere. Pawaidana na fita zvima sekuru gora. Hey. Sekuru chawairi kunana soto wacheshe. Wachikangano. Undokwalifya pamagogo ipapo uri gogo, grand gogo ure. Yeah. So, iwe wakisa gogo, magogo aruta zvakanaka. Pokelo is doing well. Very well. Lumi is doing well. Very well. Maura. Wanasotwa doing well. Do age mates zako hizo pa maure. Tsala size kuchembera kwaita beche. Asitara pa makore. Yeah. Machembera ita beche rakho nite machembera ita beche razotwa. Na pokelo square. Washizwa. Chiwanda ndakuze iwe. You are not even in top 50. You maura aruta zvakanaka mara. Yeah. I just want you to know. Pokelo agere zvakanaka akatora murume munhu ambabvisirwa ambazva akaviri mu first family uri kurore unyimbanana nikwe nevana vanoimba vaimbi Pokelo anotambira mapuku president chavo oda kuzvimisa kwadaro hauna basa iwe bechera kwa unoziva kuchivanhu kune chinonzi tumudzimu mupeperekwa iwe uri hure mupeperekwa kahure kasina basa. Chireka ndakuisa chitsinga mfana because wato enemy yangu ndakatsika pasi ivhure osire iwe irani aufoka garamba valuka pero kiako koko Hilari Makaya hafa akagaramba iwe zuva iwe mvura wembo ndinzwe Hilari Makaya hafa akagaramba ndaisa chitsinga pabeshe rake. When power meets power, less power bows. I want to show you power mfana ndingadaro ini aufoka garamba uchakwirwa Cape to Cairo border to border. Hey aufoka garamba. Yeah, I want to show you when power meets power, less power bows. Uchifurwa nempinyurisi wako uyu kasisi styles muchakwirwa usika Jesu auya hapana chinobuda. Oh yeah.